kutarira buku ya Roma chapter 1. Roma chapter 1. Verse 16. Verse 17. Veremu chapter 1 verse 16. Nekuti handinyari pamusoro peivhangeri, nokuti isimba raMwari rokuponesa mumwe nomumwe unotenda, kutanga muJudha uye mugirikiwo, nokuti mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa kunobva pakutenda kuchienda kukutenda, sezvazvakanyorwa zvichinzi, wakarurama uchararama nokutenda. Amen. Sora pafadzi shoko ravo tigara hedu pasi. Musi wechitatu taitaura pamusoro pesimba roMweya Mutsvene. Amen. Edo tingopfuurira mberi nepfungwa iyoyo pamusoro pesimba roMweya Mutsvene. Amen. Zvinorevei kuva noMweya Mutsvene, uye Mweya Mutsvene unobata sei materi? Tikawana mukana zvakanaka tiverenge mharidzo iyoyo, muprofita achiparidza pamusoro peMweya Mutsvene. Amen. Unotaura kuti Mweya Mutsvene chinombova chii chokutanga, uye Mweya Mutsvene wakapiwirwei. Amen. Saka zvinogona kutibatsira. Saka dao tingopfuurira mberi nepfungwa iyoyi ye Mweya Mutsvene, simba rawo mukereke, muupenyu hwomunhu nemukurarama kwedu pakunamata Mwari. Pataverenga Paul anoti handinyare nokuda kweivhangeri, nekuti isimba raMwari. Amen. Mairi ivhangeri kururama kwaMwari kunoratidzwa. Zvose zviri Mwari, zvose zviri kuita kwake, zvose zviri kubata kwake, Mwari wakazviisa muivhangeri. Umwari hwake, utsvene hwake, simba rake, kunamatwa kwake, kubata kwake, zvose Mwari wakazviisa mune ichi chatinoti ivhangeri. Now, tikadzoka patakatarira musi wechitatu, Ishe Jesu amuka akazviradza kuvadzidzi vake muakaunti ya Luke, was it chapter 24? Anotaura achiti, imimi garai muguta kusvika mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Amen. Kana Mweya Mutsvene auya, muchava zvapupu zvangu zviro kwazvo, uye ivhangeri iyi ichaparidzwa kumarudzi ose, uye kutendeuka nekangamwiro yezvivi zvichaparidzwa muzita rangu kusvika kumugumo wenyika. Saka Ishe paakati endai mundoparidza, akati tangai mafukidzwa nesimba. Saka simba racho toziva Mweya Mutsvene. Saka ivhangeri haina maruramire ekuendeswa, haina maruramire ekupfuurira mberi kana pasina simba roMweya Mutsvene. Asi munoziva Ishe wakataura pane imwe nguva achiti, imi vaFarisei munotorera shoko raMwari simba nokuda kwetsika dzenyu. Saka vaFarisei vainamata Mwari, asi dambudziko raiva navaFarisei vaidzidza kubva pazvinyorwa,
vova nedudziro yavo ivo vamene pane izvozvo zvakanyorwa. Mwari akanyora arayira Isaya kuti aone, akanyora kuti mhandara ichava nemimba igozvara mwanakomana, zita rake chagwinoshamisa, muchinda worugare, baba vokusingaperi. Mwari akataura mashoko iwawo. Ndiye Mwari mumwe cheteyo akati, ivai vatsvene seni ndiri mutsvene. Towisana. Saka tikada kuti tikwanirise zvakataurwa naMwari neshoko rake, hatigone nesimba redu kana nekuda kwedu kana nedudziro yedu kuzadzikisa zvakataurwa naIsaya kuti mhandara ichava nemimba igozvara mwanakomana. Hatikwanisi kuzviita izvozvo. Mwari mumwe cheteyo akataura Isaya, ndiye wakati zvekare ivai vatsvene. Hatigone kuva vatsvene nenzira iyo Mwari wakataura kana tikada kuzviita isisu timene. Saka ndodambudziko ravana vaFarisei, vaitora shoko raMwari raakataura voda kuriita ivo. Handi munozviona? Jesu paanouya achiparidza unoti mweya washe uri pamusoro pangu. Saka takaona kuti rugwaro runoti kudzidzisa kadhoktrini yaJesu yange yakasiyana neyavanyori neyavaFarisei, nekuda kwokuti waitaura somunhu ane authority, ane simba. Kana akataura shoko rake raishandura upenyu hwevanhu vakanga vachirarama kunyange muzvakaipa zvavo kuti vauye kuutsvene. Saka Jesu akati, mirirai mweya mutsvene kuti vhangeri iyi igopfuudzwa mberi. Ndizvodi? Saka Paul onyora zvino kuti handinyari noda kwevhangeri iyoyi nekuti isimba raMwari. Sei Paul achiti handinyari noda kwevhangeri? Pane zvaioneka nekutarirwa navanhu zvakange zvisina chimiro nemagamuchirike nekuti zvive zvinodiwa, zvaiteta kuti kutenda ivhangeri chive chinhu chinonyadzisa, chaita kuti vanhu vanotenda shoko raMwari vaitefanika vanhu vakasarira sure, vaitefanika vanhu vasingazivi zvavanoita, vaitefanika vanhu vanongoita zvinhu maybe old fashioned, maybe zvisiri maringe nenguva yekuraramwa navanhu. Asi Paul achiti handinyari nokwevhangeri iyoyi nekuti isimba raMwari. Nekuti kune avo vanotenda, Paul achiti shoko romuchinjikwa upenzi kuna vasingatendi, asi kuna vanotenda isimba raMwari. Handi munozviona? Saka mweya iwoyo wechiFarisei wesangano ndiwo wakabata muzvinamato zviri panyika, kuti vanhu vanoda kuti vaite ivo zvakataurwa neshoko raMwari. Hatigone kuita shoko raMwari zvarakataura. Shoko raMwari ndo rinoita matiri zvarakataura. You get the point? Saka kana rakati muchataura nendimi, it's not my problem kuti nditsvake kuda kutaura nendimi. Nditogadzira ndimi dzacho kuti asaka ndotaura chiti nokuti Bhaibheri rakati muchataura nendimi. Aiwa, wakareva ndiye achakwanirisa shoko rake. It's not my problem kuti ndiponesa anorwara. It's not my problem kuti ndiprofite. Can you see? Because Mwari ndiye akati
muchaprofita. Vatana venyu vacharota hope, majaya enyu achaona visions. Ndi Mwari akataura. You get the point? But denominationalism, dambudziko ririmu zvinamato nderekuti vanoda kukwanirisa Mwari zvaakataura. Hazvisizvo zvatakadanirwa. Takadanirwa kuti timuye kusimba racho. Then simba roita matiri zvarakataura. Saka tikarega kutenda evangeri, tikarega kugamuchira evangeri, hazvina basa tingarinzwa, hazvina basa tingazviverenga. Hakuna chimwe chievangeri chinobata muupenyu hwedu. Saka Paul achiti handinyari nokuda kweevangeri nokuti isimba raMwari. Amen. Paul woti ndine nhamo kana ndisingaparidzi evangeri. You get the point? Saka kwatiri shoko raMwari rakakwana. Amen. Riri wholesome. Nhamo yatinayo ndeyekuti tinoda kugadzira, tinoda kuita, tinoda kuteedzera Mwari zvaakati unoita nomweya wake. Anti munozviona? Chaiva chido chasisa yeti kuti vana vake vatende shoko raMwari, vaponeswewo. Anti munoona? But ranga risiri basa rake rekuti aite kuti vatende. But chaiva chido chake kuti vatende shoko raMwari. Saka what did she do? Akararamira munamato wake. Kwai aiva ne kaploti kake kaairima kaya, airima magrapes ipapo, achitora magrapes achigadzira wine ye communion, wine yechirayiro. Ani munoona? Achirima achiwana maybe $100 a year. Kwai aibvisa chegumi chake pamari iyoyo. Kwete izvozvo zvoga, vakuda kuvaka church paJeffersonville. Kubva pakamari kake kako akatobvisawo $20 yaakati ndo yada kuti ibatsirewo kuvakwa kwechechi. Saka brother Branham ndo vatora $20 iyo akati mudzimai uyu ari kutambudzika, zvakamuremera paupenyu, regai ndinomudzosera. Remember Branham Tabernacle maiva nemamiliyonea, wana brother build-up. Wanga ine mari yanga asingagoni kuti angaite inayo. Asi brother Branham akuenda kunodzosera sister vamari, Isho wakamutsiura akati unocherekedza here kuti mbaibheri shirikadzi yakabvisa kamari kadiki. Jesu ari pachizviona. Panopoti no, ndo mari yese yamuinayo, no problem, dzokera henyu nayo. Jesu akamusiya achipa mari yacho. Ani munoona? Saka this sister wairaramira zvaaishuvira. Ati munoona? You know, kana ndikashuvira chinhu chiri choumwari kuti chiitike muupenyu hwemurume wangu, mudzimai wangu, kana mwana wangu, kana ani, hazvigoni kuti inini ndirarame zviri kunze kweshoko racho. At the same time ndofunga kuti uyu wandinonamatira achauya kushoko iro. Indisingagone kuriraramira, ndisina upenyu hunoraramira zvandiri kuti zvacho ndinotenda. Handi munozviona? It's impossible. You know, vanhu vanotora kunamata, you know, sechinhu chine vamwe vanhu vanofanira kuti vachiite here, ivo benefita. Ndo zvakaunza mweya wemakrau izvozvo kuti vanhu vanongoenda kunoshandirwa. Unoenda kune aya anozviti ndinonamatira, okupa matombo ake, okupa zvipi, iwewe haudi Mwari wacho, haumunamate, hauna basa naye,
but zvikange zvabhenda ndopaunoda kunotsvaka munhu uya anonamata kuti akuchikubatsira panyaya younoda kuti Mwari apindire. Ani munoona? Ndakanoona mumwe anorwara pane imwe nguva. Ndamuona angari neighbor wangu ari kurwara, ndamuona zviri sei, zvakadai. Okay, ndikati alright, ndakuonai ndakumboenda. Kuti vamukadarika Veremu, sei mesa munamato? Then I thought, hazvina kuipa kunamata. Asi pandakambouya mumba muno, zvinhu zvese zviri right pasina anorwara, hamuna mutaura nyaya kuti ngatinamate. Nasuno unoti paita urwere, ndopamava kuti ngatinamate. Ati munoona zvoita vanhu, imi hamuna kudanwa kuzvinhu zvemhando iyo. Kwatiri ivhangeri isimba raMwari. Kwatiri kurarama kwedu ishoko raMwari. Kwatiri pfungwa dzedu ishoko raMwari. Ati munoona, takapiwa simba. You get the point? Hakuna kumwe kwaizoendwa naPaul achindotsvaka chingava kurarama kwake. You remember achinyorera hama dzepaFiripi achiti makandipa, makambotumira kwandiri ndiri padambudziko, matumira zvekare, saka iko zvino ndafuka, ndadya, ndaguta, ndava kupfuurira mberi neupenyu. Kuna Paul hakuna imwe sosi yekurarama kwake kunze kweivhangeri. Towisana. Saka ngati kunamata kwedu. You get it? Haikuna kuva muyeni pane zvinhu zviri kunamata kwako. Towisana. Because, we have got a tendency yavanhu vanouya kuchechi. They just come, ogara pabench, onzwa shoko raMwari, obuda oenda. Next time odzoka. Kuti afunge kuti ndagara pabench, bench racho rakabva kupi? Chii chiri kumboitika? Magetsi akangobaka. Chii chiri kumboitika? Hani muzwa nezi iri panzamba? Mukuinzwa mese? Chii chiri kurira? Generator. Igenerator. Rirungorira nomweya mutsvene. Tati mweya mutsvene isimba. Mweya mutsvene ukupinda mugenerator. Richirira magetsi achivapo. Ari munoona? There are people vane that tendency yekusava, vari kunze kwechavanoti kunamata kwavari. At the end, kana vozoda rubatsiro, havarutsvake mune izvi zvavasingararamiri mazviri futi. Because they have no key yekunokinura zviri zvaMwari, zviri zveshoko, ivo vasingariramiri. So I want to show you, manikwana kuti, simba rekurarama, simba rezvakadiwa naMwari pamusoro pedu, pane Mwari paakaritsveta. Akaritsveta musimba romweya mutsvene. Unova ndiwo maruramire ekupfuudzwa mberi kweivhangeri. Mwari achida Abrahamu kuti amunamate, haana kusiya Abrahamu achingomberereka. Akamuudza Abrahamu, ibva apa ugare apa. Towisana. Every time Abrahamu paaibva panzvimbo yaakanzi agare, yaiva problem kwaari. Akambobvapo paita nzara, akaenda Ijipita, akanoguma Sara atorweko. Akunyepa kuti Sara hanzvadzi yangu, nokuti abva panzvimbo
yaakanzi agara. Rimwe zuva akabva futi panzvimbo akaenda kuvafilistia kuna Abhimereki. Asvika ikoko akanonyepa futi Sarai hanzvadzi yangu. Sarai akatorwa futi. Abva panharaunda dzaaifanira kuraramira. Isaka achizouya, Mwari anoudza Isaka akati, usadzokorora zvakaitwa nababa vako, kuti kana nzara yamunyika ino wotizira ichipita, iwewe gara munyika muno. Isaka akagara munharaunda dzenzvimbo yaanganzi agare. But it was contrary kusituation yechokwadi yakanga iripo. Mvura yanga isiri kunaya, matsime haana mvura. But Isaka akateerera shoko raMwari akagara. And then munoverenga Genesis inoti ipapo Isaka akarima akakohwa zvakawanda zvakamupa kuti ave nesimba. Vanhu vese vakapoteredza vaya kuzotenga pamusha pake. Agara munzvimbo. Kuporeswa kwako kuri munzvimbo iyi. Kupfurira mberi kwako kurimo imomo. Aikona kutiza kuti funga kuti unowana chinhu kunze kwesimba reshoko raMwari raakatsveta muevhangeri. Tenda shoko raMwari and see kuti Mwari haakuitire here zvinoshuva nemwoyo wako. Can you see? Nokuti is it Mapisarema 37? Let's just get there, maybe. I think it's Mapisarema 37. Can you read it from verse 1? Mapisarema 37 verse 1. Usava neshungu nokuda kwevanoita zvakaipa. Usagodora vanoita zvisina kururama, nokuti vachakurumidza kudzurwa souswa, vachaoma somuriwo mutema. Imba naJehovha uite zvakanaka, gara panyika uchishingaire kutendeka. Farikanya kwazvo kuna Jehovha, iye agokupa zvinodikanwa nemwoyo wako. Isa nzira yako kuna Jehovha, vimbavo naye, iye uchazviita. Iye uchabudisa kururama kwako sechiedza, nokururamisirwa kwako samasikati. Nyarara pamberi paJehovha, umurindire unyerere. Usava neshungu pamusoro pounofara panzira yake, pamusoro pomunhu unoita mano akaipa aafunga. Can you see? Usanetseka, usatambudzika nekuda kwezvinhu zvisiri umwari zvinoratidza sokunge kubudirira. Amen. Zvinoratidza sokunge ndo rugare. Asi iwe farikanya muna Jehovha, vimba naJehovha, gara mushoko rake, kwai chinoshuviwa nomwoyo wako Mwari achachiita. Can you see it? Amen. Moyo wako kuti uve namaruramire ekushuva chakafanira, panofana kunge paine simba roMweya Mutsvene. You get the point? Saka toda kutaura pamusoro pesimba roMweya Mutsvene. Andinyari doko evhangeri nekuti isimba raMwari. Ishe vatibatsire. Amen. Now, takaona kuti Ishe vakati mweya washe uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza. Saka let's just go back to the scripture tingovona
I think takapesera kuverenga pana Matthew chapter 7, was it? Let's just read Matthew chapter 7, verse 28 and 29. Matthew chapter 7 verse 28. Jesu wakati apedza mashoko iwaya, vanhu vazhinji vakashamiswa nokudzidzisa kwake, nokuti wakanga achidzidzisa somunhu une simba, asingaiti savanyori vavo. Thank you. Now, takamona kuti ishe Jesu zvaaita zvakasiyana nezvaiitwa navanyori navafarisei, nekuti waitaura somunhu une simba. Andi munobona mashoko mamwechetewo aitaura akataurwa naMozisi ndo aitaurwawo navafarisei vacho, asi paiva nomutau wokuti mweya washe waiva pamusoro pake. Andi munobona, saka chinoshuviwa nesu chinofana kutiendesa kukuvimba naMwari, kuti simba roumwari hwaMwari rivunze kwatiri. Dakudzai, hakuna chinorema, hakuna chinotadzwa naMwari. Kuporesa ndekwaMwari, kudzikinura ndekwaMwari. But all we need to do, kuuya munzira yacho yamaruramire ekuti Mwari vaite zvavakataura kuti vanoita. Towisana sheva tibatsire. Mwari haasi a messenger boy, Mwari haasi wokutuma zvokuita. Mwari ndi Mwari. Towisana, kana tichiuya kwaari tichishuvira kuti tigamuchire chinhu kubva kwaari, ngatiuye kwaari saMwari sezvaariwo Mwari. Hatingouyi kwaari nenzira yatinoda. Ati munozviona, hatiuye kwaari nemutoo watinoda. Tiri kuuya kuzogamuchira kubva kwaari. Tinofanira kuva vakadii pamberi pake. Sheva tibatsire. Now, toda kuona chii chaita kuti Jesu ave namaruramire ekudzidzisa nenzira yaaidzidzisa nayo. Mabasa chapter 10 verse 38. Mabasa vapostora chapter 10 verse 38. RaJesu weNazareta kuti Mwari wakamuzodza. Okay, I'm sorry. Can you start from verse 37? Imi munoziva shoko iro rakaparidzwa paJudhea rose, rakatanga paGarirea shure kwokubhabhatidza kwakaparidzwa naJohani, raJesu weNazareta kuti Mwari wakamuzodza noMweya Mutsvene nesimba, iye waipote nyika achiita zvakanaka, achiporesa vose vakamanikidzwa naDhiabhorosi, nokuti Mwari waiva naye. Thank you. Now, pane shoko rakaparidzwa raJesu weNazareta. Iyeyo Mwari wakamuzodza. How God anointed Jesus of Nazareth. Mwari akazodza Jesu weNazareta noMweya Mutsvene, akachipota-pota zvino nenharaunda dzose dzeJudhea neGarirea neJerusarema, achiita zvakanaka. Nemhaka yokuti Mwari wakamuzodza, simba roMweya Mutsvene raiva pamusoro pake.
ndochikonzero aita handiti chinhu kusvika ndaona baba vachichiita. Mabasa andinoita handini ndinomaita, asi ndi baba vanogara mandiri vanoita kuda kwavo. Ndokubata kwakava mweya mutsvene mumunhu uyu wainzi Jesu. Amen. Zvakamupa maruramire ekuita zvaidiwa naMwari kuti aite. Zvakataurwa naIsaya kuti pachava naiye unokwanisa kureva achiti mweya waMwari wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Haana kungoenda kungonovaparidzira, wakamirira zvakataurwa naMwari zvikwaniriswe paari, then otaura, kwete zviri pfungwa yake asi zviri shoko raMwari. Nokuda kwemweya waMwari waiva pamusoro pake. Mwari vokudenga vatibatsire. Amen. Now, can you just maybe come up mungondibatsira kududzira zvandinoda kurava pano. Mumaridzo, the word become flesh, or India trip report. Pa page 24 ndakungurava pa page 30 rather. Page 30 ndakurava paragraph 225. Then let that be pure. Let your thought run pure, and your expressions pure. Live pure, and be pure. Now out of your heart proceedeth evil thinking, adultery, and all these different things. If that comes out of your heart, that's what's in your heart. Amen. But then, chiraramai zvakachena, mufunge zvakachena, muve vakachena. Ndizvodi? Because already nechiberekerwe mumurangariro medu makagara madzvarwa mifungo yakaipa, maonero akaipa. You get the point? Hakuna chiri chakarurama chinokwanisa kubuda mumurangariro wakatapwa nenzira yakadaro. You get it? Ndakakokwa ku all night prayer meeting inofanira kunge ichiitwa naso. Saka ndabenchedza kufonera mufundisi wacho akandishevedza. Anga asingapike foni pamufoni yacho zvinzi kuvoicemail, things like that. Kwaye nhasi pane nyaya ye all night prayer yekuti tinamatire nzvimbo yedu. Vamwe venyu munoziva zviri kuitika kurwizu, kwakubuda zvinhu zvongonzi hanzi kune njuzu vemasvikiro vanoridza mbira vanodiva vari kungoita zvinhu zvacho kurwizu. Saka according to Romans chapter 12 verse 1 inoti shandurwai ndizvo yatirokota panapa, the power of transformation. Amen. Saka we want to transform, toda kuti tishandure, tinamate tishandure nzvimbo yedu ine isatongwa nemweya yemadhimoni, itongwe nomweya waMwari, because nyika yasvibiswa nokuda kwezvakadaro. Then I was thinking, vanhu vacho vanoda kuti nyika ishandurwe,
vakatotapwa kudhara nemweya wenyika yacho. Ani munoona, tinoshandura sei isu tiri nhapwa kune icho toda kuedza kusunungura. Ndo chikonzero Moses paakaberekwa haana kuberekwa navanhu vane mifungo yakatapwa. Jochebedi naImram vakange vakasunungurwa pamurayiro wamambo wokuti mwana mukomana anofanira kuti apirwe kuti aurayiwe. Vakaramba kuva nhapwa kumufungo iwoyo, vakaramba kuva nhapwa kuchiito ichocho, vakati wedu tichamuchengeta. Can you see? Moses for 40 years akakura asiri muunhapwa. Again, paakatorwa nemwana waFarao haana kunochengetwa. Pakati pavaIjipita paiva namadzimai akawanda akange achimwisa, vaikwanisa kumupa kune mumwe wavo akayamwa. Pakati pavaIsraeri paiva navakadzi vakawanda vaiyamwisa, vangadai vakamupa kune mumwe wavo ivavo kuti yamwisai mwana uyu, but akanoyamwiswa namai vake vakanga vaine mweya usina kutapwa, vakanga vaine pfungwa dzisina kutapwa. You get the point? Saka zvinotora kuva wakasunungurwa kuutapi huri panyika kuti ukwanise kudzukunura nyika yacho. You get the point? Saka kana murangariro wedu wakatapwa, kana mweya yedu yakatapwa, hatigone kusunungurwa, hatigone kusunungura kana kupfuudza mberi hunhu hwefreedom kana hwokusununguka isu tiri nhapwa. Ndochikonzero Jesu paakaberekwa haana kuberekwa semaberekerwo atakaitwa isu tose. Takaberekwa muzvivi, but iye haana kuberekwa muzvivi kuti akwanise kutisunungura kubva muzvivi. Okay, now ngadzoke kumashoko emuprofita pano. But out of your heart comes righteousness, peace, love, joy. Oh my, then it's coming from a resource here that's made up of that. Can you see that? See what I mean? It's made up of the Spirit of God here that's expressed itself. Through the works. And what you say then will come to pass. Can you see that? There is a resource in you. Imo muri kuraramira uchene hwa Mwari, muri kuraramira kururama kwa Mwari, muri kuraramira kuzvipa kuna Mwari. Pfungwa dzako hadzina kutapwa nenyika, mweya wako hauna kutapwa nenyika. Mukati mako mune kururama kuri kwa Mwari. Tinowisana. Zvakarehwa naMwari neshoko rake ndozviri ugaro mukati memwoyo wako. Then kubva muchitubu ichocho ndo maakubuda mashoko ounotaura. Atimwevona. Kana waakunamata, hausi kunamata nokuda kwenhamo yawangoona yangokuinga musi iwoyo wongofunga saka zvaakuda kunamata izvi. Aiwa, mauri manguva muchiraramira munamato iwoyo. Amen. Towisana. Richasvika zuva rauchada kuti Mwari vakubatsire. Richasvika zuva rauchada
kuti usagone kunamata musi iwoyo wadota muguva, unofanira kumuka imomo kuti usongane nashe. Haugone kunamatira izvozvo uri muguva, but wakararamira kumuka ikoko, wakararamira kusunungurwa ikoko. Saka musi wacho kana wasvika, you already prayed up. Unangara mbuya iya yemuchikepe kuenda kunyuyo, yakabvunzwa ko seiko musiri kunamata zvikanzi I'm prayed up, ndakanamata zvakatopera. Amen. Saka panapa kana ndikafa ndinosangana mwana wangu musikana akafa ari mukugwinya, kana ndikapona ndinosangana mwanasikana wangu ari munyuyo. Saka chero chaitika I'm prayed up. Anti munoona kunamata hakusvikwa emergency, kunamata hakusvikwa kuti nokuti nhasi zvino zvazoipa. Gara waziva zvinhu izvi kuti kana madekwana muhomwe mwako muine mari, rimwe zuva munenge musina. Gara wazviziva kana uri kugona kufamba wakasimuka wakasvinuka, rikasvika zuva raucharwara, rauchapinda mudambudziko, raramira zuva iroro. Amen. Amen. Usazoita zveemergency. Shona tibatsire. Now, regai tingoverenga pamwe zvekare tipedze patinoda kuverenga. Mubhuku imwe cheteyo paparagraph 232. There you are. Upon this rock I'll build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Oh my, when the world is no more, heavens and the earth will pass away, but my word shall never pass away. Why? He was expressing in the word the thought of Almighty God. And when we, by faith, can accept that word, it's going to become material. Oh, how it thrills my heart to think. Thy word forever in heaven, Lord, is confirmed. Amen. What God's thoughts is, He expresses them in the word. And here is the living word of God. Amen. Can you see? We have received the word of God. The thoughts of God are in His word. Thank you. So unofungira zvakanaka kuti Mwari akuitire zviri mushoko rake. Amen. Kana uri kuda kuporeswa zviri mushoko rake. Kana uri kuda kudzikinurwa zviri mushoko rake. Saka iwewe chivuya mune makaiswa zvinhu zvaMwari wacho. Anti munoona. Kana zvokudya zvikaiswa mumba, nhumbi dzikaiswa mumba, mvura ikaiswa mumba, zvese zvinodiwa paupenyu zvikaiswa mumba, iwewo gara uri panze uchingochema, hai ndiri kudawo mvura yekumwa, haiwa ndiri kudawo zvokudya, haiwa ndiri kudawo zvakadai, uchiramba kupinda mumba macho, how are you going to get it? Unozviwana sei? Pinda mushoko raMwari. Saka Paul achiti handinyarira kweivhangeri nokuti isimba raMwari. Mairi ivhangeri iyoyi kururama kwaMwari kunoratidzwa. Zviri kuda kwaMwari zvinopangidzwa. Zviri rugare rwaMwari zvinopangidzwa. Zviri simba raMwari zvinopangidzwa. Nokuti ndo makateiwa zvinhu zvose. Tozviwana isu namaruramire emweya mutsvene. Mwari vokudenga vatibatsire. Isu vokudenga vatinzwe nyasha. Amen. Now, saka Mwari unoraramira musimba rake, mushoko rake, mumweya mutsvene. Mabasa chapter 1
verse 7 kusvika pavhesi ya 8. Tiverenge zvekare mashoko atakaverenga paya pamusoro pemweya mutsvene. Mabasa chapter 1 verse 7 ne-8. Mabasa avapostora chapter 1 verse 7. Akati kwavari, hazvina kufanira kuti muzive nguva kana misi yakatarwa naBaba vamene nesimba ravo, asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema napaJudheya rose napaSamaria nokusvikira kumugumo wenyika. Amen. Now, ise Jesu ari kuisa zvinhu munzira yazvo. Kwai hazvizi kwamuri imimi kuti muzive zvakatemerwa, zvakafungwa, zvakarongwa naMwari. Vakazvirongera kupi Mwari? Zvavakafunga vakazvifungira kupi? Vakazviteera kupi? Ngati we say verse 7 kuti zvakabva kupi? Can you read again? Verse 7. Akati kwavari, hazvina kufanira kuti muzive nguva kana misi yakatarwa naBaba vamene nesimba ravo. Can you see? Mwari akatara zvinhu izvi nesimba rake. Haana kungozviita kuti zvingova, wakazvitara nesimba rake. Saka imimi, you cannot probe. Hamukwanise kundokwenya, kundotsvaka, kundobata mari zvavakateya musimba ravo. Ati munozviona? Pane mari zvavakafunga musimba ravo pamusoro poupenyu hwako. Kungava kuporeswa kwako, kungava kudzikinurwa kwako, kungava kunzwirwa nyasha kwako, Mwari vakazviteera musimba ravo. Amen. Saka imimi hamugone kundoproba muzvinhu izvozvo muchingori vanhu. Saka todii kuti tikwanise kuzvibata. Tiverenga verse 8. Asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu. Can you see that? Maruramire ekubata zvinhu zvakateiwa naMwari mumweya wavo ari musimba ravo, mumweya mumwe chete iwoyo. Can you see? Zvakateiwa naMwari mumweya wavo zvinoda mweya iwoyo kuti ugone kuzvibata. Saka mweya waMwari, mweya mutsvene, ndo simba namakwanisiro edu ekuti tibate zvinhu zviri zvaMwari. I think ndopana vaHebheru, is it? Let me just check. Book ya vaHebheru, it could be chapter 1. I think. Can you read verse 3? Hebrew chapter 1 verse 3. Iye chadzera chokubwinya kwake nomufananidzo wake chaiye, unochengeta zvinhu zvose nenzwi resimba rake, wakati apedzisa kunatswa kwezvivi, akagara kurudyi rwoumambo kudenga. Thank you. Now, Paul another pamusoro peJesu Kristu ndiye chadzera chekubwinya kwaMwari, ndiye maonekere ezvakadiwa naMwari. Jesu waimbovani, waiva shoko rakaitwa nyama. Shoko chaimbova chii? Dzaiva pfungwa dzaMwari dzakaratidzwa mushoko dzikagova nyama, achibva ava chadzera chekubwinya kwaMwari. Anti munozviona? Saka hatigone kubata zvinhu zviri zvaMwari, zvomweya waMwari, tichiuya kwazviri nenzira netsika yenyama. Jesu waifanira kuva pfungwa yaMwari yaratidzwa mushoko, yooneswa munyama, yova the express image, maonekere chaiwo aMwari, mafungiro chaiwo aMwari. That's what we need. Atide zvinhu zvakafanana nezvakadiwa naMwari.
ngativei maruramire namakwanisire ekuti Mwari zvaakafunga zvichanelewe nomatiri, ndokunge mwoyo yedu, pfungwa dzedu, miviri yedu zvashambidzwa nokunatswa nokuzadzwa nomweya mutsvene. Ndiwo maruramire namakwanisire ekuti tigone kuona zvakadiwa naMwari. Mumharidzo God's power to transform. Ndakungoverenga shoma. Ndakuverenga zvikari page 30, I think. Yes, page 30, paragraph 224. But one day, the Spirit moved upon him again, because there was some word had been wrought about him, come from God through the prophet. Amen. And he was led to the slaughter like a lamb. And the Spirit moved upon him and led him and set him to Calvary's cross. There he died. And everything that was spoke of him in his death was fulfilled, to bring to light and life to all the predestinated seed of God. Amen. He brought the way to do it. Here is the seed. The Spirit brings the life, transforming sons and daughters of God from the world in dark chaos to be sons and daughters of God. Don't stumble at that word, predestination. I know you do. But listen, it's not my word. It's one of God's words. You want to read it? Read it. Ephesians chapter 1 verse 5. He has predestinated us unto the adoption of sons through Jesus Christ. Amen. We were predestinated. We are the thoughts of God. We are the intention of God. We are the purpose of God. And God does nothing outside His Spirit. So we cannot comprehend those things of God. We cannot receive the things of God unless we come into the same channel, which is the Spirit of God. So we need the Holy Spirit. Amen. Ndokuti tishandurwe. Amen. Amen. Ndo simba romweya mutsvene matiri. Ishe vatibatsire. Mweya mutsvene haushongoti tingotaura nendimi. Mweya mutsvene haushongoti tingoprofita. Mweya mutsvene ndo upenyu hwedu, ndo kurarama kwedu, ndo kufunga kwedu, ndo kutaura kwedu, ndo zviri isu. Ishe vatibatsire. Amen. Saka zvinotora mweya mumwe chete iwoyo wakazvitemera kuti uzviunze kukuratidzwa nokuoneswa Mwari sezvaakafunga. Amen. Vakorinde kutanga chapter 2. Can we go to verse 10? Vakorinde kutanga chapter 2 verse 10. If you can read from verse 10 to verse 16.
nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwatiri isu nemweya, nokuti mweya unonzvera zvose nezvakadzika zvaMwari. Nokuti munhu ndoupiko unoziva zvemunhu, asi mweya womunhu uri maari. Saizvozvo hakuna munhu unoziva zvaMwari, asi mweya waMwari. Zvino isu hatina kugamuchira mweya wenyika, asi mweya unobva kuna Mwari, kuti tizive izvo zvatakangopiwa hedu naMwari. Ndizvo zvatinotaurawo tisingatauri namashoko atinodzidziswa nouchenjeri hwomunhu, asi anodzidziswa nomweya, tichidudzira zvinhu zvomweya kubva kuvanhu vomweya. Zvino munhu sezvaakaberekwa haagamuchiri zvinhu zvomweya waMwari, nokuti upenzi kwaari. Haazvinzwisisi, nokuti zvinonzwisiswa nomweya. Asi uri womweya unonzwisisa zvose, asi iye amene haanzwisiswi nomunhu, nokuti ndianiko wakaziva murangariro waShe kuti amudzidzise? Asi isu tino murangariro waKristu. Thank you. Now, why isisu Mwari wakazarura kwatiri nomweya wake, nokuti mweya waMwari ndiwo unonzvera zvinhu zvose, kunyangwe zvakadzama zvoumwari hwaMwari. Amen. Tisingazviiti nezivo neuchenjeri hwavanhu, nekuti munhu sezvaakaberekwa naturally muchiberekerwe haagone kuwisisa zvinhu zvaMwari. Kwaari upenzi. Can you see? Kana Mwari akareva kuti mapfekero ngave awa, mazvibatire ngave awa, kune aringori wakaberekwawo panyika, izvozvo upenzi. Can you see? Amen. Kana Mwari akangoti hake madzimai hafana changopa dzavo, izvozvo tikazvitarisa panyama upenzi. Can you see? But Mwari ndo zvaakangotsaura, ndo zvakarehwa neshoko rake, ndo zvaakaita kubva kare, inzira yake yaakada kuti zvive zvakadaro. Ani munobona? Ndo chikonzero hazvinei shoko raMwari ringareva zvaringareva, zvinotora mweya waMwari kuti munhu akwanise kuva submissive, akwanise kuteerera Mwari sezvaanotaura. Zvinoda mweya mutsvene waMwari. Nekuti kungozvitarisa at face value, zvizhinji zvacho zvezvekunamata izvi unenge uchitowo upenzi, kunenge kutowo kusakwana, kunenge usowo kusatongoziva kuti nguva yapapi, tiri kurarama muzera ripi nenguva ipi. Asi zvanzi isu tine murangariro waiva muna Kristu, isu takapiwa mufungiro waiva muna Kristu, isu takapiwa muvonero waiva muna Kristu. But hatikwanise kuitwa educated into that. Hatikwanise kudzidziswa izvozvo nekudzidzisa kuri kwenyama. Asi zvinotora mweya waMwari unonzvera zvinhu zvose, kuti ukwanirise maruramire ekugamuchira zvose zviri zvaMwari muupenyu hwedu. Amen. Zvatibatsire. Amen. Anti munozviona? Kwai isu takapiwa murangariro waKristu. I think you can even just go back panotangira chapter iyo taverenga vakorinde 100. Amen. Just go back pa verse 1 and read on. Verse 1 of chapter 2, right? Yes, chapter 2. Zvino ini hama dzangu pakuuya kwangu kwamuri
handina kuuya ndichikuparidzirai uchapupu hwaMwari nokunaka kwamashoko kana kwouchenjeri, nokuti ndakati ndingazivi chinhu pakati penyu asi Jesu Kristu iye wakaroverwa pamuchinjikwa. Ndakanga ndiri pakati penyu noutera nokutya nokudedera kukuru, neshoko rangu nokuparidza kwangu zvaizaiva namashoko okugombedzera ouchenjeri, asi nokuratidza kwomweya nekwesimba. Thank you. Paanouya kuzoparidza haatauri mashoko euchenjeri hwenyika, aite zvokugombedzera vanhu kuti vauye. Sinowisana. Haashandisi nokubatisa zviri zvibatiso zvinongova nyama kuti auze vanhu, nekuti chaari kutsvaka pakuguma kwezuva asvika kungoona vanhu vanoita zvechechi. Anoti ndoda kuona Kristu akaroverwa. Simba nokubata taverenga Gospel to Transform. Kwai Jesu akaita zvokutungamirirwa. Aniti kuti aende Calvary. Akatungamirirwa nei? Nomweya mutsvene. Kudakara ari pamuchinjikwa, zvese zvakarehwa pamusoro pekufa kwake zvakakwaniriswa. Anditi paakati ndine nyota, kwai vakanotora viniga vakauya vakaisa pachiponji ndokuda kumumwisa kuti zviitike zvakarehwa nomuprofita kuti vakandipa viniga zvive zvokumwa zvangu. Can you see that? Ari pakurwadziwa wakachema, Mwari wangu mandisiyireiko, kuti zvikwaniriswe zvakarehwa mubhuku yamapisarema. Ndizvodi paakafa vakauya vachida kuti vanhu ava vari pamuchinjikwa vakurumidze kufa, ndokusvika pane mutadzi wokutanga ndokumona achiri kuhwaira, ndobva vamutyora makumbo kuti akurumidze kufa. Ndobva vaenda pane mutadzi uyu futi anga ari kune rimwe saidi, kunyange anga amutsvene agamuchirwa naMwari, but kwavari anga ari mutadzi, ndobva vatyora makumbo. Ndobva vasvika pana Jesu kuti vatyore makumbo, ndokuona watofa kare, vakabva vangomusiya kuti zvikwaniriswe zvakarehwa norugwaro kuti hakuna unyange bvupa rimwe chete maari rakatyorwa. Can you see? Hakuna chaakaita iye amene pamuchinjikwa, asi kuti wakatungamirirwapo. Zvese zvakaitika kwaiva kukwaniriswa kweshoko raMwari rakarehwa navaprofita. Ndo zvatinoda kuti zvive muupenyu hwedu. Mwari wakati muchaporeserwa vanorwara venyu. Mwari wakati muchaporeswa imi kana mukarwara. Hatisisu tinozvikwanirisa, ngatiuyei mushoko raMwari ndoma zviri. Simba romweya mutsvene rochibata nokukwanirisa zvarakataura. Shivatibatsire. Amen. Vakorose 1 verse 9. You can read maybe up to 12. Kolose chapter 1 verse 9. Saka nesuwo kubvira pazuva ratakanzwa hatiregi kukunyengetererai nokukumbira kuti muzadziswe nokuziva kwazvo kuda kwake pakuchenjera nokunzwisisa kwose kwomweya, kuti mufambe sezvinofanira Ishe, muchimufadza pazvose, muchibereka zvibereko pamabasa ose akanaka, muchikura pakuziva Mwari kwazvo, muchisimbiswa nesimba rose, nesimba rokubwinya kwake, muve nomwoyo murefu nomufaro, muonge Baba vakatikwanisa kuti tipiwe nhaka yavatsvene muchiedza. Amen. Kuziva kunorehwa naPauro pamusoro
evakorose akubvipa kuti Paul anomuda kuti angovadzidzisa shoko raMwari. Ari kuti tiri kukunamatirai, hatiregi kunamata, hatingosiyi zvakadaro, asi kuti tinoshuvira kuti muzadzwe nekuziva kwose kwekuda kwake muuchenjeri nomukuhwisisa kwomweya, spiritual understanding. Hatinzwisisi zvomweya kudakara mweya wacho wava matiri. Saka Paul ari kuti ndiri kukunamatirai kuti mupiwe kuziva nokuhwisisa nomweya waMwari. Amen. Ama ndoda muchiko ratinokosha kuva navo. Isu tinoda kukurumbidza kuti tiwane, nokuti apa Paul ari kuti muve nezvibereko pamabasa ose akanaka. Kwaya tingowana mabasa akanaka, but pave nezvinoberekwa namabasa akanaka. Tuwisana. Ama kupodzwa kunouya sechibereko chezvakanaka zvawagamuchira zviri Mwari. Hakuna kungotsvaka zvakanaka kuti zvive ndivo mugumo, but zvaunowana iwo kubva kuna Mwari ngazvive zvibereko zvomweya waMwari waiswa mauri. Kupodzwa kukava chibereko chomweya mutsvene, hakuzongoperera mukupodzwa, kunokuendesa kune zvimwe futi zvibereko zvomweya iwoyo. Ati munobona? Saka zvinoda mweya mutsvene, ndo simba raMwari, ndo kubata kwaMwari, ndo kudzidzisa kwaMwari, ndo kuita kwaMwari. Pane zvese zvatingada, pane zvose zvatingashuvira, Mwari wakazviisa mushoko rake. Then tinokwanisa kundozvitora imomo sematorero akaita Jesu zvakataurwa navaprofita pamusoro pake. Amen. Can you see? Tarirai tazvarirwa mwana, tapiwa mwanakomana. Amen. Iye waiva gwayana raMwari. Zvakaitika kuti pavakaenda muBheterehema vakasvika maloji ose abhukwa ese pasina kana wani. Vachitsvaka kusaka zvinokwavira todiko zvikanzi nzvimbo yangosara yoga mudanga rezvipfuwo. Pavakaenda imomo nguva yakuberekwa kwaJesu yakabva yasvika, ndobva aberekerwa mudanga nokuti waiva gwayana raMwari. Havana kuita zvokupurana nekuronga, asi kuti mweya waMwari wakavatungamirira. Amen. Ishe vatibatsire. Saka Ishe vachiti mweya washo uri pamusoro pangu kuti ukwanirise zvakadiwa naMwari. Tichipedzisa ngativerenge Peter wechipiri chapter 1 verse 3 and 4. Peter wechipiri chapter 1 verse 3 and 4. Nokuti nesimba roumwari hwake takapiwa zvose zvinodikanwa paupenyu napakunamata Mwari nenzira yokumuziva iye wakatidana nokubwinya kwake nokunaka, akatipa nazvo zvipikirwa zvinokosha zvakakura kwazvo, kuti nazvo muve vanhu vakagoverwa umwari, matiza kuora kuri panyika nokuchiva. Thank you. Amen. Takapiwa zvinhu izvi nesimba roumwari hwake. Amen. Zvinhu zvose zvinodiwa paupenyu napakunamata, zvinhu zvose zvine chekuita nokumuziva iye wakatidana kukubwinya kwake. Iye akagotipa zvipikirwa zvikuru zvinokosha kuti nazvo tive vagoverani veumwari hwake. Tatiza kuora kuri panyika nokuchiva. Hatiuyi kuna Mwari nenzira yekuora kuri panyika,
atiuye kuna Mwari nenzira yokuchiva kuri panyika, asi zvatinoshuvira nekuda zvinobva muchitubu chezivo yatapiwa pamusoro pezvakasviviwa nekudiwa naMwari pamusoro pedu, kuti tiraramire zviri simba rake, kuti tive vagoverani veumwari hwake, matiri muchisina kuora nekuipa kunongova nyika. Amen. Ama ndo zvinoreva simba romweya mutsvene mukati meupenyu hwedu. Ama we need that. Kana paine asina mweya mutsvene, namata kuti Mwari vakuzodze, Mwari vakuzadze nomweya mutsvene. Amen. Paul anotara pane imwe nzvimbo achiti, ndinonamatavo kunyange nemiromo yangu nepfungwa dzangu, asi ndinonamata zvekare mumweya. Is that right? Pane imwe nzvimbo zvonzi, fambai nomweya kuti musaita kuchiva kwenyama. Ama zvose zviri kukwaniriswa kweupenyu hwedu, Mwari wakazviisa musimba irori remweya mutsvene. Kana tikava nomweya mutsvene, tapiwa chitubu, tapiwa maruramire, tapiwa makwanisire ekuva vagoverani venhaka yaMwari mumweya. Dai Mwari vakatibatsira, dai Mwari vakatinzwira nyasha, matiri muve nenzara nenyota yomweya mutsvene, nekuti ndiro simba raMwari. Mariri munoratidzwa utsvene hwaMwari zvichibva kukuhwinya zvichienda kukuhwinya. Mwari wakudenga vatibatsire, Mwari wakudenga vatinzwire nyasha. Tikasimuka hedu.